Mangwanani anhasi mamilitary tanks angangosvika 21 aonekwa muna Harare Borodale Road. Izvo zvaita kuti vanhu vave nekushushikana. Vanik Mangwana, munyori mukuru wezvekuburitswa kwemashoko kunhefenyuro, vaburitsa gwaro rinojekesa mamiriro ezvinhu, vatsanangura kuti kuvepo kwemauto chikamu chechirongwa chekuongorora midziyo, vachisimbisa kuti ibasa remazuva ese uye vachikurudzira vagari kuti vasavhunduke. Kuonekwa kwematangi emauto munzvimbo dzemumadhorobha chinhu chisina kujairika muZimbabwe uye kwagara kuine chekuita nenyaya dzezvematongero enyika. Kunofananidzwa nezvakamboitika panguva yekutora masimba muna 2017, izvo zvakazoita kuti vaimbove mutungamiri wenyika vaRobert Mugabe vabviswe pachigaro pamwe nekuratidzira kwakaipisisa zvichitevera kusawirirana kwesarudzo dzemuna 2018. Chiitiko ichi chaitika paine kunetsana kuri kuitika nezvematongero enyika pamwe nekusawirirana mukati mebato riri kutonga reZANU-PF. Chimwe chikwata chiri kukurudzira kuti mutungamiri wenyika vaEmmerson Mnangagwa vawedzere chigaro chavo kupfuura matemu maviri akatarwa nebumbiro remitemo. In October 2024, ZANU-PF passed a resolution to scoop presidential term limits, aiming to allow President Mnangagwa to remain in power until 2030. Zvisinei nezviri kuitika mubato iri, President Mnangagwa vakazivisa pachena kuti vakazvipira kuremekedza mitemo yetemu yebumbiro remitemo. Vakataura kakawanda kuti havasi kuda kuvandudza bumbiro remitemo kuti vawedzere nguva yavo yekugara pachigaro nepamusoro pezvinotarisirwa. Nekuda kwezviri kuitika izvi, vagari vanokurudzirwa kuramba vakadzikama and rely on official communications for accurate information regarding military activities and political matters.